Nyika yese iri away and takuona maCivil servants achifara vachireceiva headline rakabuda rakanyogwa richinzi aiwa vakomana namutunimwe vada kuti $US salary rise kune vakomana maCivil servants. Zvatikaona kuti aiwa vanhu vakava vachipembera but taona kuti aiwa kufara uku kubva kwamisiwa paona mashoko anobuda achinyorwa panapa samita mashoko abuda achinyorwa nokuti bosubscriber kubva walaika utina on the bell icon timina vakomana vanoopposite the regime vanhu vakomana vemawo veterans vakomana vekozwa vanoziva kuti aiwa the intelligence inofamba ichiinvestigata nyaya ichibudisa chokwadi vanobudisa this headline rakabuda nhasi musi wa6 October 2024 rakanyogwa richinzi $US salary rise bonus for civil servants. Vanoenda paheadline rovonyera vachiti what a joke, it's probably $20 pay increment when the poverty datum line is at $650 inflation at 850%. Shame. Tukona vakomana vekozo varikuya vachisora vachiti aiwa vakomana vana mutulengwe varikuya vataura mashoko kuti yes they are increasing maCivil servants vamozoti maCivil servants panguva ino vari panguva yakashata vachionekwa kuti the currency yavari kuripirwa nayo iri in the zig iri kuonekwa kuti aiwa haisi stable iri kungokwira zvichionekwa kuti aiwa mari vanoti ngevaireceive pakutanga kwemwedzi but vachizosvika unana 15 ngailuza value vari kutaura mashoko vachiti the increment yaitiwa nevakomana vefinance iri kuonekwa kuti it is just $20 vari kuisora vachiti hapana chainobetsera nokuda kwokuti the poverty datum line iri pa$650 chiona maCivil servants vachiti aiwa we want our full pay iwe iri muma$US and tofanira kudzokera paya patanga tiri muna 2016-2017 pavaipiwa salary yavo iri full ma$US. Mashoko ari kubuda panapa atikona vakomana kozwa vari kuya vachivamiririra vachiita kuti aiwa the regime imbofunga maCivil servants zvibudidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pine comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.